Hello, yeah, ndadzoka futhi. Um, hey. Freezer safe. What? Guys, pese panotanga live vanhu vari kuvhoisa mazivolume. Mana. Hey guys, I'm back. Hey guys, it's Gasha. I'm back again. All right, so she say amana vanhu ndofunga wajera 8 o'clock ndadakurudzwa vabva ndadzoka bva ndamboti aigaiti sei ndini ndidzoka sa8 o'clock ndo time dzenyu vanhu imimi abantu bonge where are you iwe usatitiza kani maiwe. How are you? Hey, Sharon unofana kumbonditengera dringi. Unoona manje ndaita kuti ndimise Shero ndobva ndaextenda story ndozonoiita musesera dheme mwana. Can you imagine? Chinaka Tracy, JC, Masibanda, how you? Nyasha Sheko, JC, how you? Clara Ogori, Shero Matenga. Omijamba, Batana Pepe, Chinaka Tracy, Kuda Kwashe, Mavinyengwa, how are you? Sharon Matinga. Okay, so I hope everyone is enjoying the weekend. Guys, it's story time yangu tambomira maybe kuti vantu tinowandera kusvika kuma 30-40 koko. Let's see. Nancy, Stephen, how you? Emilia Campbell, she say tamboita live bva ndaisiya bva ndati nyaya yacho chichazobuda sechichazoidzokorodza futi but kwekupedzesera saka mboisiya yakadero then later on ndichafonera munhu wachoni kana muchikwanisa kumupa maadvice momupa maadvice handiti ka guys ndakuzoita hangu shongri story time yangu yedrama raitika nhasi guys, like I said before, I think drama ine drama ndofunga tinoteerana ndakadeo so hayi nyangwe tisingambozvifungiri kuti paingaitika madhuna mutwinanga something will definitely happen. Guys. Apa nhasi ngeri nyaya yedhata asi cross country yandaiita nedhata ka handisandamboiita data handipapi pandaitaura nemi guys ndizoro ndichiti regai ndikate zvangu ndandireka 1.5 gigabytes pandafunga inondisa usiku hwese ndichiuploada chimavhidhio kwangu ndobva ndoita shongri story time yangu iyaye memwana ndiri kuuploada ndandobva ndangonzizoni ratobhira apa ikuma 1 am ka ndavata kusvika kwaedza kudai so ndingariwana data imi guys. Data was nowhere to be found. Kana ndakambofamba nhasi ndafamba tichidzodza mukati maraini munonzi mune zvivanhu vanoita zvinhu zvacho zvokuti vanenge vachikwanisa kuita zvekuita zveairtime. Hakuna kana munhu 1 mukana 1 akachikwanisa kutiitira 2 good hours tichitenderera line by line memwana. Zvazvamira mushi saka kuna vaya vanenge vasina madhata ndofunga wakaita sesituation yangu ka I don't understand kuti zvofamba sei. Nhasi ndazviudza kuti
as soon as lockdown ichinzi yapera ndikasimba ndakaita sei ndini ndinamukira ini kumaofisi osanda zvewifi ndendiri panumber 1 pamuline zvokuti mota zvemahitchhike zvinonetsa ka apa nguva iya ndichatozvikangamwa because ndaona ndanyatsa kuona kukosha kwewifi nhasi kaisi ndafamba tafamba imi kwese vachingonzi mudai mari pakutsvaka mari kaamvaudza hatina endai pana nhingi unosvika pakugara pasi kuti saka alright kana pasina ende kana wada kutobva kuti nereti unovaita sei hapana zvaunovaita because hauna ka-airtime yacho matouchshop mese hakuna mwana manje saka ipamba kaipa unenge wakatoibata kuti ndokubhadhira mari yacho yasorongodza kuti hatinaye mari iyo yokuda ndo situation iri kunoku asi panongopera ekera ndichatokudza story time yekuti ndozangu kuti kwese kwandofamba ndotosiya ndaita I don't understand why. Maybe I need to pray more. Unaona manje I need to pray more zvokwadi. But anyway, fast forward. But chandosa nchokuti pakupera lockdown ka kana ndichienda kuzoka kana ndichienda kuti kwese kwandichikoudza ndichinyora pasi kwese ndiri kufambira within 1 day kunhu kwese ikoko 1 day chete ndangozvisacrifice ndozvimba makumbo ndofamba kwese ikoko ndichifambira nyaya dzangu dzewifi because nhasi zvaitika handinambozvifarira kana ndazokwanisa kuwana data I think around 3-4 p.m. tichingoshayiwa aiwa ndatambura nhasi ndatambudzika geizini muone manje but I think muchamboona hangu mangwana ndina kumakomveri kuti but vanogona kunge vakatoafektiwa nelockdown vanenge vanazvo here muona manje but chandoza nje kuti musi unongonzi vanhu vaitwa izekera pazou ndinomuka na 5 a.m. vanozosara kuuya vachivhura pamaofisi ka ini wavanoita izvozvo thank you rega nditoekera tore picture iyoyo ndizvisendere ndiende pauyo hanzi pazoowekera mine timboita izvizvi 1 second guys tichiwandirira tichimbotsvaga zvezou motionary ball hanzi zou ndiende pazou page pachoni ndipei futi mamwe mapage guys. This is not working for me guys. aiwa nhasi ndatamburemi kana ndapinda nemumwe mikoto yandakasaziye chimonzi baba nhingi vanazvo indapana baba nhingi like namina ndine imwe shamwari yangu yemunomuraini ndiyo anga ichindiperekedza because mumwe mikoto yacho ndeisinyatsozwa kuti parikurehwa pacho ndipana nhingi pamwe pacho pane pakavhurika asi vanhu hapatende kunzi udarike napo vanhu varipo vamwe vasingadi kuti papapo padarikwe nepo katichazi hanzi zol page zol ZOL. Ndikuti risiva masana zoona nazola. Ndoita sei ndoti zo wifi page iri. Zol. Ndo ine chinhu cheorange handiti. Natione ndiyo iyi. Zol Zimbabwe. Katinde Zol Zimbabwe. Free data in 3 months. Sika vakandisira paikira pangu vananipa free data for 3 months. Asi question mark manje ndo zvazvinoreva here. Nditange ndalika ndobva ndavasendera message ndiri pano izvozvi dakona tanopindura here. Hai ndatambura ini zvokwadi ndikura nema ndiri kupedza sei mwedzi uno. I won't stay home and go digital. Now you can make instant payment your Zol account via your bank. Aiwa ngeikunwenyu ngeigrevi mundisire vanhu vezoo guys hanzi chii more ways to top up let me inbox them ndichava inboxa nestrangu shiro nchipomanjira inbox guys vanhu vanoti hanzi ndise palive alright mine kunonetsa uyu guys rega titetese uchitondibatsira shamwara handingafaniri kunetseka nazvo kusvika level rakadai gaizini musi uya ndovata pabasement nhasi zvendocharekera 3 hours here ndichirova cross country guys mire nyaya ingaimbomira tichange tagadzirisa zvewifi guys tizviite izvozvi right ndiripo papage kuti regai tione kuti uyu andibatsire kuti anoti kudii
Dziripo papage guys, because apa nhasi ndatozotenga yemari 40 US dollars kuti ndikwanise kuwana 50 gigabytes. Saka inondisvitsa rini manje? Apa vanditi get started. Yo, maautomatic acho akawandisa. Thanks for messaging. Kuda kwashe ndaisa message. Thanks for messaging us. We try to be as responsive as possible. We'll get back to you soon. Greetings and welcome to our virtual help. I'm Nikita. How can I help you? Would you like to know about how to get connected? Would you like to find out about our other services, or would you like help with how to manage your account? Speak to a human. Right now, speak to I don't want to talk to a bot. Speak to a human. Speak to a human. Speak to a human. Right, those and that speak to a human. Sure thing, transferring you to a live customer service agent. Please wait. Live customer service yacho niyo iyi. Undaisafana kutombomukira kuenda kumoziya. No time zinompuwa ere munokuseva. Kuda kwasho waona ere link, ndaisa link iri. Ndaisa link guys. Wait a second, ndambotanga ndadhila nezveuyu nezvezou yacho ntoni. Tivanotidavira ere. Services ekuzou guys. Please wait, we're still waiting. Maybe don't want to be rushed mangwana, you never know. Follow a link here. I think we're not talking about send something like that. Then oh, Lotando, my brother, how are you? Lotando, long time. Lotando, come and greet me, my brother. Come and greet me. Lotando. Lotando. Apa babana munarikuya apa ndochokwadi apa. Uyu akanzi human agent kuda anogona kutozoya mangwana kushu. Ndoshua iyi. Hamoni ukudaro. Unogona seen by Zo. Guys, seen by Zo at January 1, 1970 at 7:00 AM. Ndio mama iona message. Iona message yangu. Automatic kuda kwashe. How you today? Cuckoo, long time. Cuckoo. Oh, ini ndisinganzwika ndikandidei kuti ma-earphones ndaisabva. Mina ndise ma-earphones ndikunzwe. Hello? Hello? Kukren? Kuku? Kuku naiwe zvawafriza. Taura chinzwi. Hello? Wati kuku? Ndakunzwa. Hello? Hello? Taura chinzwi. Kuku? Ukubreka. Chaipa ora iti mubox utaure kuti ndoita sei.
Ndisukumbonzi wenyu. Mire guys takutextira vanhu veso dakuona kuti vachandizvispondere because pana vanangoitwa automatic response mangwana da kuona kuti vanondipindura here ndobva ndadzoka ndikuti ndichikuudzai vakapindura vakapindura veso. Hey, my name is Sharon. Vanoriona takuti chematv guys. ndaisa message kuvanhu vezo so I'm waiting kuti ndigonzwa kuti vachapindura here mangwana. Definitely izvi zvanogona kusapindura maybe mangwana guys. Ngatidzosere uyu Lotando, how are you? I'm good, thanks. How are you doing, man? Are you hear me properly? Yes. Otherwise, how are you doing? It's been a long time, huh? Long time, Lotando. You look very, very, very handsome. What have you been eating? Yo, I was in lockdown, you know. How is my baby and my daughter-in-law? They're all doing fine, you know. But we've been in lockdown for a long time, but everything is alright so far. Lotando, I thought you're in Zimbabwe. Yeah, I was in Lupane. Yeah, I was in Lupane last year. Yeah, before Christmas. Oh, how is my in-law? Both of them, they are doing fine, but we all back in South Africa. Everything is alright. Say hi Yeah. to her. Yeah, just be. I know you are always dramatic. Uyoshizenduudza nyaya. Right, yeah. I think munofana kugara muri ready kana maredi kuti maredi. Mozondiudza maredi kuti muri ready kuti ndiwe nenyaya. Anzi ndachama matenga speaking Ndebele linjani? Hayi, mina ngiyaphila yonke into ihamba kahle nisikhipani kini mina angi-right yonke into e-right ihamba kahle nimngene kanjani ulokuza 2021 ungaphi umakoti wami? umakoti okwamanje akekho umakoti apha ngiselokuza ngise-Hard Bay so yena uhlala ilokuza efishhoek usahambe eRandburg? mina ngihlala e-Hard Bay so yena uhlala efishhoek. Oh. So ahlali kunye yabo so yena uhlala phaa kokwabo mina ngihlala phaa kithi yabo. Oh. Like we don't stay. It's only it unjani? How do you say it? Kokudla lokho kukudla sibiza ngokudla. Umudla ukudla uthini? Ufuna ukuthini kahle kahle mhlawumbe ungabeka ngesingisi ukwenzela uba nga-understand ngoba angizwa kahle kuba ufuna ukuthini. Uhambize uweni. Uthini? Okay, kawukhulume ngesingisi ngizoba ufuna ukuthini kahle kahle. I mean you have to speak in English so that I can understand what are you trying to say. What did you eat? Ngidleni. Uyabuza uba ngidleni. Okay, ulidleni. Hayi angidlanga okwamanje. Ngiyacela kancane kukhona umuntu engifuna ukukhuluma naye okwamanje sobuya ngikutshele manje. I thought it's udlami. Ayenda disappear. Okay, ngizosela microphone. Unidleni, all right. Yes. Unidleni, I learned something today. Unidleni, udlami.
Right, story time yangu ndadzoka zvangu story yangu yandaifanira kunge ndichitongoita hangu muzuva ranhasi. Anyway, this is what happened, guys. So I will call this person auntie. Kuna auntie vandakasvika vavakumba kwedu handitika ndakapisa disclaimer yekuti pandichataura asi kutaura in a way yekuti ndinge ndichidzikisa unaseka no ndichangotaura hangu mamain dramatic points kana kuti zvinhu zvandakanyanya kuona hangu zvakandinakidza ini personally. Actually zvanga zviri zvinyowani kwandiri zvikandinakidza zvikandisekesa although zvaifanira kunge zvichitsamwisa munhu but kwandiri ndakuma ndaseka. Uone manje number one imandakasvika ndatoona because obvious auntie ndiye munhu anenge achibatsirawo pahamba handiti tatosvika pepe tasvika tina munhu mazhula zvetsi tatouya netundu stondito vadadidi vatoti auntie chibatane papapa pana chakashata. So yekutanga yandingatoti yakandinakidza hatisi kuti ndinoti yakaita sei. Umwe musi takati atoda maguru tadula maguru ina nhauziva kuti vatete ava ndo zvavaiita kubva kare kuti vanomboita system yendofunga kungoti vanoti nya vozodzoka kana vadi vada zvavo. Tabva tati nemunotengera maguru because maguru ndamasuwa takapedza kumarya kare maguru anodi anotengwa but most of the times taibuda tose ndodzoka tose zvakaita. Saka manje guru ratengwa ndati guru chega ndichese ndobika hangu ndega ndandomanyachinosvika because ndaihla kuti pepe pamavhu anonosata sei kusasvika zvakanaka ke kana ada achimanyira unotamba zvake ndatosvika hangu guru rangu riyara ndatocheka cheka taita dambudzo rechi nemutsvairo takutsara nezvigushani chaizvo ichi zvemutsvairo chirese chine mutenga mutsvairo tatauvhunza pamagurosa panapa kuna vanhu vanonyatsoziva uchimeasure from chairmanza kusvika magurosa is less than 5 minutes kuti unge watosvika pamagurosa padhuze usingatomboiti unotoenda mvura uchitanga kugadzira yetika unodzoka isati yatobhoila padhuze pamagurosa. Ndobva excuse me ndobva ndatoona mumwe mutsvairo mumwe musi wekutanga ndati ndoda mutsvairo but mari yedu yashota tozodzoka tichitenga mutsvairo tozoona kuti pachibhorani apa kana kungotengera pane pachibhorani zvongoita no problem. Rachivati chine munotenga mutsvairo wachoni indokusara chichitarira guru rangu hangu ndichibika guru rangu. Let me tell you, for the first time I was shocked kuti guru rinosvika pakuibva munhu aenda kunotenga mutsvairo pachibhorani manje pamashure ndopatoda kapo uchienda kumagrosa indati moindipi ayoshuwa munhu uchiri kutenga mutsvairo kuti kune kwazotoendwa tatasatembudeuso tati uyu munhu wabva kuma2 izvozvo dzati kuma5 dzeusiku mwana 2 PM ndopatatasa time ndakatanga kuita zvandaita ndikapedza ndikati gari mbona chifilimu mafilimu amao ndakapedza mangani munhu achingoenda kutenga mutsvairo ndobva imwe ashinzi yangu yadzoka yakatosvika pakudzoka basi ndikati naiwo kwawabva uku kwaunomboonawo here vatete andanomboona vatete ndobva ndadii paya tikasika vatete vaindepi tamati vatenge mutsvairo apo vari pamutsvairo hapana vanhu here apo zvikanzi hapana tikati tanguva tivaende kunotenga mutsvairo ini zvikanzi vatete ava ndo zvavanosumbotoita vakambobuda kuti mumwe musi vaenda kunotenga chingwa vakadzoka after 5 hours ndikati vanenge vaindepi zvikanzi hatisi kuti vanenge vaindepi kana zvina kushata tavamirira vatete vaya kuti vadzoke. Guru tikatosva pakutogadzira guru kusvika raibva ndokusaka mvura yesadza vatete vasati vadzoka vatete vari kungotsvaga mutsvairo chete. I don't know manje kuti wanga utsvaga wakaita sei ndikati kuti vazofunga kuita kundoita zvokundocheka voga nokana vanondocheka vanonocheka pai mari munomutsvairo unonochekwa kuti vakutanga kutora wogopurapura wogosunga nekira nereke vaindepi vatete inanizivi shamwari dzavo tikati vane shamwari here muno muharare umu vatete anzi hazvigoni vatete vakaizvozvimanje muno muharare hazvigoni tikati vane mukomana kuda vane mukomana kana sometimes kana munhu ane chikomana chake unogona kungofunga kuti adondikise kunotenga mabubblegum iye asinganotengi mabubblegum munhu uchidii uchida muona chikomana chake. Disclaimer handisi kuti chinhu chakashata kuna munhu mukomana wake munhu kana une mukomana wake unongotaura kuti
inoda kumbodoti sei ndoda kungoona chikomana changu akonapo andifungi kuti zviro zvokuti munhu anototi avatete musaona mukomana wenyu. Love is unconquerable. Love is something you cannot control. Kana chauya muone manje paisati nawo ndiziva kuti vatete vane mukomana kuti vana mukomana muone manje. Saka itatofunga kuti saka vanovanga itepi kana vasina shamwari kana vasina mukomana. Saka vanenge vaindepi pamagrosa apa panhu pekuti pandakadzoka izvozvizvika mafree market mazhinji akabviswa pasina mafree market ndoga kwati vanenge waitoverenga kutoti apa nepapa pane papa. Saka vaindepi vatete ndodii toteerera andikati gai ndisiye nazvo ndokubva didi vauya vatete ndakatogara zvangu ndida kutaura iyi scenario before ndadii ndazogwara paipai pandai ndakazogwara paipai pandakazogwara futi pakatezika drama ranga riri serious. Vatete vadzoka paipai vatete manje vamwane style yavo vaisvika nayo manje kuti vaiti kana vasvika vaimira so uvhoti vasakana vazogara isinativimbaika namira uvhoti ndachitoushaiwa mutsvairo wacho vanga vasipo saka ndatozvamira kuti mutsvairo wacho agozouya nawo. Saka iwo ndikoti vanga vasipo vava vaindepi vava vachitoti zvoni vachauya time vagudii kudzoka nhaye vatete pamangoti vachauya time ya hatazvina kushata indangototi asadii because nini nangu handidi zvamadhirama mbatatosa chidivi zvangu mbatangoti tandoita but manje vamwe vavo vanenge vasingazozvifari kuti unogoramba uchita zvinhu zvakaita seizvo sei uchinzi kuenda magurusa unoita 5 hours. Mwe musi ndichangopika tumascenario mwe musi taenda kundoti chega chigaisi ndikati uyu munhu wakamborovera kuguru uyu unonzi kumutsvairo uyu chega nditeze kutoti kana pachinzi kumagurusa tokuda tose toenda tose todzoka tose. Ndobva ndadii paya kwanzi tienda pachigayo chandaifunga tienda chiri chepamagurusa apa kana ndada kuti ndokwatoda kuti ugaise ikoko ndokubva vatete takambonogaisa kwamakomba ndikati kwamakomba kune chigayo chinotogaya kusokuderere but ndokwatosumbogaisa kana inhanguka ndajera zvinhu chigayo changu chandoziva chepamagurosa handei ipapo kwanzi ndokwataindogaisana ngati aiwa kwamakomba kwete handei kupi handei pamagurosa ndovatatobuda paipa toti pane chimwe chiri padhuze apa pane chibhorani I didn't even know kuti pane chigayo ndobva tachiona chigayo chiya pedo apa manje itori 2 minutes unenge watosvika nekudzoka chigayo paya taenda paya unarukusekerana nemafesi epaaraundi chikepepe indanyarara ndikati ewa zvavanhu munhu hatisizozivi unokuti unogona kutanga kuvhunza kuti kwewo wozonzi kudawo handidi kuti ndinge ndichiita senditaudza nevanhu vangu ndobva tatosiyana nazvo ndobva tatotasagasa ivi gaisa paya tatodzoka taenda kumagurusa taenda kutenga mavago edu tadzoka kupi dzoka kumba. Mwe musi futi musi taida kundenga huku taenda kumagurusa paya tanotsvaga huku yedu ndana kutongora hama pamana vatete ndozvanana kutongoita kuti pavanobuda ndoda kurwisa kuti wai vatete vasingaita sei vachironga kudzoka kumba ndozvandaida kunyatsa kuona kuti vatete vanenge vachibatei mumagono mumanje kana kuti kumagurusa uko ndadiscover futi kuti vatete vakamhorosana nemumwe mafesi but mafesi aya ini ever since ndakatanga kugara mulocation umu pakauya mafesi aya ininga ndaingowaziva mafesi pamakona mafesi aya chikaziva mafesi pamakona indofunga kuti kwanai vatete mafesi aya makatanga kuwazirana nawo rini zvikanzi akambotengesera mafuta akainhuhwa asingamboiti ndikatomadzosera mafuta acho ndikati vatete murevesa remi kuti makauya pano makatengesa mafuta ngati mafuta acho anotengesa aripi nokuti nani muziva ari munhu anotengesa mafuta unotengesa mafuta akaita sei kana anotengesa mamwe mafuta ekuzora ndikamadzosa akandirambira asi pavaimhorosa navaimhorosa ndinzi yes hazvina kushata ndobva lotanda I see you let me just finish my story then ndozokudedza ndobva ndati hazvina kushata ndanyara zvangu dzoka paya
umwe futi musi vakasvita futi vatete ndobva vangodisapia ndobva vaenda kwavakaenda ina mwana kutaura because ndakati izvo kusoramba uchibvunza vatete kuti naye vatete mune muchindepi zvozonetsa ndikandidi ndisiyana nazvo ndobva ndanyarara ndangovatarisa indakaguma ndangovatarisa vatete ndizvo ndakaguma ndoita ndobva this other day manje ndiri kubwanyautara masinario angu ndozobatanidza nemamwe akazongobatanidzwa manje. Right. This other day ndo pandakatanga pepe kutanga kusanzwa zvanaka. Saka like I told you anditika kare zvanga zviri easy because waikwanisa kungoona zvikuitika zvese. Now asiri easy because kana ndori kuseri. Saka zvesvika kana kuti kufanda ndikona usazviona muone manje because nditori kuseri mwari uko kuseri saka manje nditoti chege ndasei ndibude ndinde kundochirambura pashi. Ndokuda ndinochirambura pashi pepe. Tukona vatete vakakura kune zvimwe zvinonzi zvimachiko zvinenge zvitange zvimatrank zveuyu zvezviya zvemazimuti zvinenge zvakadhizainwa zvezviya zvihombe izvozvezvo saka zvakadhizainwa zvibva zvachikwa zvakaita 3 ndobva zvadhizainwa bva zvaitwa kufranduko zvokuti lese kana makangochila nemafriends enyu munongosvika mogara pazvinhu izvozvo izvo zviri 3 zvihombe saka munongoda kutozvikwira musoro pacho otoona zvikuitika kuroti kwese. Ini ndiri kuduka kuvhura dhore uko kukicheni ndikuona dhore rakakiwa ndosvaka makinda mashairwa tati makiwa vanhu vaiseipi makiwa ende vakirei futi dhore kukicheni ndo ratoshandisa saka chii chaitwa kuti vanhu vakiwa mazaya munhu wangu aripo ndikati oraiti regai ndinde kuseriko ndoona kuti chii chikuitika kwakusangana munhu minenge bradha yangu anga ashinyira mafomfo mazaya wayo mumwe wacho bradha yangu anga achita attachment mai vangu vanga vatobudawo handiti imweni ngwangwa ndokuisa dovi kuti vagokwanisa kugadzira kudzokera kumusha. Ini ndo asi kuwa zvakanaka uyu chimwe chibradha changu waenda kuchikoro meaning kuti munhu wangu uyu noshi wanga ari kuuzeti noshi unowanzogara kuuzeti ndokwanogara vaindipi vatete kona munhu uri kupakiwa asi uri kupfura nduku asi kirini akavhurika akatosha madhoriya saka tv yakabaka madho akavhurika sasa gate kumeni gate kana kuvharwa kana kuchekerwa panoti ndoga zvokufamba sei muri gate ndakamunekamira tikakuvhura mabhedhumu vanhu vese ndichifunza asi vanhu vavata chii chaitika kona vatete vakaisa maearphones musheve zvanga zvakavatete vakadaiwo so vachiti paripo pamusoro pezvisitubhu zveshe zvakagadzirwa zveshe vari kudi vakapfeka chipesengu chavo hakuna manje aivarambidza kupfeka zvavanoda vaingopfeka chero zvavanoda chero mataiti avo vaikona kupfeka chimupambandiremi chekuti you sit down ndechavaipfeka ichocho kana tusiketi twavo hakuna itombovabvunza taingowasiya vakadiro vatete ndo zvavaida kupfeka varipopa musiwo vanga vakachena zvisingamboiti vakakwira pamusoro pechisitubhu chiya vari kureva marekodzi vari kutarisa vanhu vari kudi vari kufamba muzhira vachikwidza nekudzika dzadzapika futi ava futi dzekuma5 ikoko ndo dzavaikwira pamusoro pesitubhu vachitamba marekodzi ndamira pauyu vakaisa chii ava aiva eblack maearphones zvavo aiva eblack vari kudero vachirura vari kuchukucha vari pamasitubhu pai vari kusmaila vanhu vachipfuura murodhi kwatitanoiteyapo takamira ndega ndiri pamukova mona manje takamira ndega ndiri pamukova ndiri kuvatarisa so zvitsva izvi handisandibozviona hangu but hei zvakaoma kuda hamina kuti vaitomhorosana nani murodhi imomo and I don't even know kuti vanga vabva nguvai vakamira pamusoro pemasitubhu vachisekerana vanhu vachikwira nekudzika don't know tangovabvunza kuti ko vatete munoitei ipapo kana ndangora chii chikuitika murodhi zvinoshata ndobva wadzika isemudheri kana kuti iranenge ranga rari midheri ndorememba kuti musuwo wesitubhu yanga iri musuwo andakavabatikidza vakamira pamusoro pesitubhu tazobva ipapo futi yange yafollowing day mama akabva vaita kwanopedza nhamo apa ndo pandanga asiriasi nini saka aiziva kuti ini handikudi kwandanga ndiri kuzvikudero
and futhi even up to now ikangangozvivharira ndakutongoita zvangu handibudi zvekudero saka dzangu obviously munhu anenge akuziva kuti uyu anobuda time yakati uyu anobuda time yakati uyu haabudi zvekudero ndonga ndozvanga dzakuita ipapo and ndofuka padzakaziva kuti uyu hasi kunzwa zvakanaka ndobva dzarova calculation ndobva ndakufunga dzabva dzaona kuti kana vachinzi vaenda kutauni havadzoki izvozvi uyu waenda kuchikora adzoki izvozvi uyu wanonyaradza adzoki izvozvi uyu aenda kubasa adzoki izvozvi uyu wakadzokera kuuzeti adzoki zvekudero apa papari pakati pevhiki to make matters worse ini apa ndo pandanga ndasirious manje paipa ndaiti ndandakupindwa ndichando ndisingachagoni kana kusimuka musoro uchirema ndangoti flat ndimo ndisingachakwanisa kana kurya ndobva dzati too late norwara. That day I didn't even know. Mama vakaenda kutauni vakasvika pakudzoka pakanopedza namo ini ndandakangovata ndiri flat handakuziva kuti chii vatete vabuda hamene kwavaita dhoo ranga rakashama kudai gedhi ranga rakavhurika vatete ndandavati makuseni pacho ndikati kuna kumagetsi yangu chii asati akunyanza kushanda ndokundangozongoswa kupi kunhirikini kunonzi kuchipa angauya neporiji makuseni ndibva ndati tina munondisiro laptop yangu pauyu pachaja ndozoitora time vamakuseni iwayo laptop yanga iri main door kwacho ikoko zvakangosiyiwa zviripo nemaiki nazvijekisere mafoni zvokuti handikura nhema pakatofamba mwari musi uyu munhu dai zvichinzi akangopinda ichaso kuti aripinda pamba pauka munhu iye waingoti kakapita akaenda akatosuloda maiki ramakaitongoenda mavadzoka kudai so hakuna anga ariko madhesi anga akashama wasiya zvese zvakabaka zvose vakangosvika vakavhura dhoo rangu mai mwana vakatanga kupopota indakatovhunda kuti munhu avhura dhoo achidero ndiani but mavhundikira akaita ndakavhunda ndisangana pawa ndofunga tangoti ndatovhura maziso naona ndimama ndatovhura chi maziso zvikanzi wakatovata kuno ndimama zvanzi wakavata uri kuvata madhoo akashama ese madhoo akashama mai mwanaka musi wenyaya yandibvobva ndaikangamwa mama haana kuzitora zvakanaka vakati madhoo akashama hakuna kana munhu hakuna ndikati ko vatete vaindepi vatete uchakuvhunza vatete hakuna kai muchiti vatete hakuna zvoreve kuti vabude zvikanzi vatete hakuna ndauya kare ndikadanidzira hakuna kana munhu ari kudavira saka kukura kuti vatete vabuda kare ndikati ini vatete ndavaona ini panoni vatete ndikatovapekera vakatoendako zvikanzi vatete havako tikatika vatete vavo kana vasiko vaindepi havana kutaura kuti vari kuenda kana vari kubuda zvikanzi vatete kana vasina kukudza kuti vabuda hatizi kuti vaindepi vatonditi iyo ane mukomana here uyu vatete vakaona nandizivi vatete vave takasvika pakubika vatete vasati vadzoka kubva apo panga vadzoka chi mai vazvo kubva pavo vadzoka mai vazvoka vatete havana kana mbotodzoka kubva kwavangabvako mai mwanaka tagara paya ini handakukwanisa kana kumbosimuka but ndakanama ndakangovata because ndakatosvika I think 2 or 3 more days ndakangodi ndingori pabed rest pangu asi ndakangozonzwa kuti nyaya yacho vakaisorovha vega ikoko nevamwe wavo ndopo vakaisorovha I don't even know kuti vakaisorovha sei but ndakangonzwa kuti hazvina kuvaitira zvakanaka kuti ko munogobuda munakamboudza kana munhu kuti vatete muchambobuda sei mangobuda pamasiya zvo zvakashama ndatosiyana nayo handei futi kune imwe mama vati zvani vozototanga kutaura manje maexamples kanzi vatete vandoda kumboonekwa nekuti vatete pandakato even patakatouya kunoko vatete vakangoshayikwa mumwe musi vakaita 6 hours handavati ndai munotenga veji havana kudzoka 6 hours vasipo mai mwana basi panzi pandati ndodii ndofanira kuba kuendowanza kuti vatete vaindepi handikati hazvikanzi kuda vachadzoka murege kwavunza kuti mama indepi kana ndikamisa change panaenda kunotenga something kumagrosa mumwe wacho anga asina change saka asina change kudero anditi ndimirire panext vanozouya musika wavo wavhurika 6 hours wakamira ikoko hauchaudziwa nhumba kuti ndozvandamboita pano ndokumirira ndofunga munhu wanga nemwe kemfa futi yavaida vatete vaya kuti umuke kubva kumba kwake ugozoya uchiri kutanga kuronga musika asi kundiyai pakauya nzakadhanza nakemfa yacho ndobva vatete vadzoka vasina kemfa
kudai pamushapani zvadii paya patete ndobvadi vazoita kuti rimwe dhirama futi vatirautabwise zvina kushata zvadii paya fast forward yauye kunda magrosa yange yatiwo system tatakutoziva kuti vakati but now tatakukonzenda kuti what if next term kasika chinoitika kwavari manje hatizozivi manje kuti vatete vatogwa nemunhu here kana kuti vatete vaenda kumukomana wavo here kana kuti vatete vainti hatizozivi manje kana vachiita ma5-6 hours vachina pamagrosa we don't know isu tiri panapa hatimboiti ma6 hours ekudari wedu wei tavasiya hakuna munhu aitombovasimudza kana voice bva tangowasiya vakadero vakazonetsa manje nepapapa vatete vakangozopuma mumwe musi vachiti and infact havana kutaura vatete like inamama zvandisatodacha kuti palive chese after that ndozorekoda toisa saka nditombozozivi kuti chiinenge chiitika kupi kusaido ndisingazivi manje ndogona kuzotovata kana kutobatwa nehope maybe kuma4 am ndopandogona kubatwa nehope kana kuma5 am it depends plus indowanzoda kuitanga kuti zvangu usiku futi vanhu vadii vatirare kunenge kusina noise yakawanda even pamamusic zvemacopyrights zvezvazvishoma so ndoprefer kuita sei kuti hangu zvinhu zvangu vanhu vavata ndadii paya tikusumuka kuma3 pm ndopandanga ndamuka ipapapa nditi huradho iyi unozofamba muchipaseji ndokuda kudaiwo ndapinda mukitchen. Jesus Christ, let me tell you, vatete vanga varya breakfast nevangu pamwe chete ndokubva vasiya chingwa chavo chavanga vamwa tii na10 o'clock ndobva vanoitisa pakitchen unit apo vese nedhiringi ravanga vangodaiwo so vanga vangori chidzutu ndobva rangosiyiwa rakadiro ndivatete vasiya iko kitchen ndiro dzisi dzimwe dzanga dziri pasi zvimwe zvisi zvanga zviri zvakangoita mashanga-shanga 3 pm induti chichaitika muno asi kune munhu wabva kusvika izvozvi ukapuwa zvinhu zvakadii pano ndokubva ndatasa kudai so tone vanhu vakabhara mwana vanhu varikuona filimu vari kusika vari kuona ninja mene chimwe chikumfu huhwa chavaiona ikoko vachinakirwa singamboiti inini ndati zvandaizoita manje ndasingazodi kuvhunza vatete ndaizovasvoda manje vandati ikonani kune chazvanhu changu chidiki ndikati naiwe unongwara kaubvunzi like that unochiziva kuti achita ndiani but ndokabva ndati naiwe kunosiya unongorya uchisiya chingwa nekusiya madhiringi akadai mumakapu nekuda kwei ndikubvunza chazvanhu changu chakapona namo ndikati unogosiya zvakadai nekuda kwei zvikanzi ndirikini nechazvanhu dzangu handisii nini ndikasika ndiani zvandivatete handavambokonza kana kuzomboindira mberi nestatement ndakangobva ndanyarara ndakamuka ndine zhara ipapa ndikurara nemagaizi zhara yese yakabva yapera iva ndatanga kutora zvose zviya nechingwa chavo changa vasiya na10 am chiripo pandirini na3 pm changa apa changa chakazorwa zvangu vazvura zvacho vangosiya ndobva ndatora nedzingi ndo pandingatanga kutsvaira ipapo ndabva ndachega ndotaura kuti vatete vazingi vamboitawo something here kana kuti kwete because panapa vanhu vanobatsirana ndo zvatinoita musi woyo mumwe anobika mafesi anobika mumwe kana kusuka chaiko vanoita izvizvisi mwana manje ndachega ndotaura kuti chini saka vatete kana vasiya chingwa wakadai so nemadhiringi chega ndotaura kuti vazotsvaire kuti vazoita sei kushe kwegedhi zvinoita manyemwe mhepo yanga iriko yanyamavhuvhu musi iwoyo mamwana rara ranga riripo you sit down. Jesus, vatete zvaita sei vatete asi vazokuda vakaenda kumagrosa inanauza kuti vatete will come up netheory yekuti ndowamusoro anauza kuti ndozvichaitika ipapo I don't know manje kuti vaiwamusoro zvishuwa kana kuti vanga vangoti vakabvapo yekuti ndo zvavanga vangodecide kuti pavakamukawo makuseni havana ngokuda kuita anything ndobva ndadii paya ndakangotora mutsvairo ndatora chijechiyu ndatora uyu chazvangu kuti ndokuchecha ndikati uyu wanimiriri because 3 pm mai mwana uchiita duty pamba zvinhu zvosvodedza mugeto ndakariita guys ndakaringenga
3 p.m. ndakaningenga vatete vakagara vachiona TV vachinyatso kunakirwa mai mwana ende vaisi vanosekwa nyadza kusekoti nokushata ndati inini vatete handingakwanisi kukonfranda vatete segaita sei ndingotsvaira ndokutanga kutsvaira mai mwana achadyise ndokuenda nepashi masvodedzera zvaiita zvaisvodedza guys 3 p.m. chikora apa pamanje vanhu vomurayani manje zvazvinozoibva zvaita minyama yachoni ndo musi unenge wakagara vanhu madzimai aya pashi vachitaura nyaya dzavo ndakairova serious ndichiteukaziya ndopfeka chuchu kuti ndivhare kufesi here kudai so ndichitsvaira kuti ndoita sei ndakapatsvaira guys 3 p.m. ndikabva ndamunyara manheru acho ndikati chega hangu ndibike ndiitise vatete sezvo kuda nhasi vangofunga kuti havasi kuda kuita anything ndobva ndaita sei ndatobikawo manheru acho mwacho nemumwe bradha yangu so wakanyaranyara so ndobva atoti ndobika ndobva toti kutanga nhasi takuzvibikira ndega ndizvakabaita tanga waita sei batanga kubika kuna munhu akambovabvunza vatete atatonyarara hazvina kuchata ndozvavakatofunga vanhu handitozivi kudai tofunga kuti zvazvii zvakuda kuitirwa kunzi munhu unotsvaira na3 p.m. ndobva ndatoti hazvina kushata ndini uyu ndasuka ndiro tatsvaira tichitoti tokumbirawo zvemusimuki tichovakumbira kusimudza makumbo avo vachitodaiwo vachimasimudza mudenga kudai totokudero tikatopedza first day second day vatete ndobvaona kuti yavakatamba first day havaite ende havana kavaqualified ndobva vatete vapinda mumudhu vatete vakafuma vasikachatauri nemunhu vafuma kamudhura vatete vafuma kamudhura pane manekamboita life bva maona rimwe boys ranga rimba kwedu kunoku manje pane rimwe boys atotozwa kuti munomu vanotongopinda vanotamba nemabrothers angu vanovanzotamba mafifa yaya saka vanoswera vari ikoko saka boys iri kere nyange vakauya muno matrenda kana problem nazvo handiti so nomani vanigona vari 2 or 3 ndo boys rivanopinda munomu iroro rinotamba nemabrothers angu ngomhorosa vatete vamukaseko vatete ndibva watasa wanifesi wacho mbva muti vatete zvikadza ini ndotopinda ndichimbo uko kwacho kwavanenge vatamba fifa ka ndoenda here and there ndobva ndaita sei ndatosvika kuchiudzwa nyaya yachonzi ndambosiya imwe kandombodzoka kune imwe yekuti aiignowa vanhu sei to which level zvikanzi kuda zvikanzi nebrothers zangu zvikanzi kuda kuchechi kwavo kwavakanzekera havayekeri havamhoroso vanhu zvikanzi shuwe zvikanzi ndavamhorosa vedu ndikati wamhorosa vanenge ukaginoka ndamhorosa ava vakandiignowa zvikanzi shuwe here kuti hanzi amubvunze musa ndangoti utotosadiwi utazadiwi ndozvaitika hatizivo ndikati nandibvunzi second day mai vazvindikati mamaka dai maita sei vatete vambotidzoke ikoko vambozorora nekuti vatete vaita sei zvanyanya handisi kuti tichikuitika nekuti kozvina vakuramba chikafu vatete zvikanzi chii unozvikanzi ndikuwakuziya unoti kuziya nezharaka anokuwakuziya zvikanzi kana wasinga zvinoita sei wanyimwa here chikafu chanhana unyimwa asi ndongohwa kuekera vakaita 2 weeks vachingovata zvavo vatete hazvina kushata kudzidza uko vatete ndobva tatovati vatete tinongokwidzaiwo bhazi mumbozorora muriko muchizorora nevamwe muchitamba nevamwe zvakare ikokoko vatete ava ndo kuhoride kwakaita vatete tikatovakwidza bhazi vakatoenda musi wa24 December kana vatete mumbonozorora hachizoduta sei kusenge takuta sei takuzoramba tichiti munoramwa chikafu nyaya yekuramwa chikafu ndo yakazovanyisa kuti 3 good days munhu anga asingachabati kana mvura kana chii anga asingachadi ndo zvazvakuitika vatete ndokutoenda kwavakatoita otherwise ndokanga tori kastori kacho nikabva katopera zvako kuti hwakesi asati apedza ipapapo vatete zvavakazoita manje patikatangoti vakudzokera ndovatati chega sei pakutatara pepe takatovaklina nemunhikini mavo because tatava chiita sei chigadzira imipameni chiita sei pane munombopota muchifiritiwa because kunonetsa nyaya dzenhunzi kune mengu kune chi saka usizini inei kunoita sei kunonetsa nyaya dzekera dzenhunzi saka tinombopota ticha sei tichimuspreya tichifirita ndo zvatopota tichiita ndobva chiita sei chitanga maklina kana madero todi tochifirita
vatete varamba vatatozvaitira munhingirini mavo vatavaklinira because vakanga varamba zvavo zvina kushata vatete ndokutoenda zvavo vatete takazenge takutofonera mha kuti kana toda kurya tovaudza kuti takuda kurya dai mataura navatete vatete vadi varye ndozvakange zvakuitika ipapo tatotofona toti ngavarye nekuti vari kuramba vairamwa zvavo kusvika vazongoenda ndozvakazoitika zvina kushata tozobatana tauya kuholidhey navatete ndokastori kangu kanga ari kwekaka then mina ndichifonera munhu uyauya futi anga amboyekera mai ndimutextire ndikosa mutextire irapa ndisiyapa kuti uya ari kudownloada zvinhu manje zvinofamba sei ndobvisa sei auto download iyi unopedza data rangu manje right guys pane munhu atanzi kufacebook pandingirini masitori angu andaenda download aenda kusvika shamwari cheronika isa makeup shamwari izvozvi zvauchandinakidze the thing vatete was going through, maybe I don't know because she never said anything on her. But ndokanyaya kachonike kadi kakangobeka kakaka but it's something which tikangotodzidzawo ona ende plus imwe dambudziko ranga ravakuitika nderekuti manjika munhu wakaita ukama hatingati hama zvekudero kutoti izvozvo zvokudero kuzi handizoti ndodzidzikabva sei handingati zvonenge hama yangu zvekudero no pataingovatowo vatete patainge isiri hama yangu zvekutoti hama haisi hama vatete itori way yekungorespekta ungoti vatete but vangu vasiri vatete vangu chaivo chaivo ndangoti ndiclear ipapapo kutira kuti kune avo vanozonge vakutora nyaya yacho vakuitwista zvisiri izvo oh no ndaita sei hello yes hello ndikunzwa ma-echoes kune imwe foni nyaya yange yatopi hello musateerere neimwe device right taurai zvenyu nyaya yangu yakamira so pane family yatonamata nayo saka vangu vari mai baba nevana vavo saka baba vakashaya nasi mai vakasara nevana vavo 3 saka mukomana ndiye mukuru anotoshanda then ouya musikana akarohwa maimandi maoktober ouya musikana kuti vhiki ndelast born ari grade 5 saka musikana mudiki kachitokoti mukomana mukuru akatanga kuonawo zvaiitika pana mai vake nevamwe mamessages akamboona mufoni avo ndobva avanengerane mashamwari chirume akati saka akabva andikumbira kuti ndivabvunze kuti vakuda kurohwa here kana kuti saka ivo mai vacho vakabva vachinohwa avakuda zvekurohwa havachadi kurohwa ndobva changoti fine saka mudiki wacho ari grade 5 musikana akazonyorera mbudzi vake tsamba tsamba yacho yange yakanzi why uchindiita kudaro mwana wababa vako
friends dzangu dzakuita kunge dzemunhu muhombe. Mama vakuita zvekuti bata rafu vachiita zvekutora mafoto vasina kupfeka vachisendera chimuti. Ndakambovabvunza vakanditi ndokungwarira zvisiri zvezera rangu. Ini pamwe hope dzinenge dzapera ndakasvinura votanga kuda kundivuva. Izvi zvinondishungurudza ndibatsiruwo. Saka mukomana paakapiwa tsamba ine sista yake akabva uya nayo kumba kwangu akati ndibatsirewo ndotsamba yanyorwa nemwana ndoita sei. Saka iye ndakaona kuti abvunze mai vake deve yese mwana nyaya dzakadai asviki. Saka mai vacho munhu wekuti akangooma haasindori kubvira naye. Saka ndakauya patema TV pano kubatsirwa nemazano kuti ndoita sei nyaya iyi. Sofa vanogara vari 3 iye mukomana namai vake nemwana we500 vanoshandisa 2 rooms. Saka mai vanorara nemwana wavo musikana mudiki ari 5. Saka ndonyaya. Ndaisa linki kuna avo vada kubatsira zvavo kana kukomenda. I hope munoiwana advice yamunokuda yacho. Ni linki ndaisa iro. I hope vamwe futi vanokwanisa kupinda neuyu nelinki iro. Ndakamirira kuti vanhu vapinde, saka munogona kumbokata yenyu kuti useva data renyu, then kana pane vanenge vada kutaura maybe mobva mafona futi vada kutaura nemachikubvunzai because asandaona munhu ari kupinda ari mubox. Right. Right. Guys, pinde mubatsirewo munhu uyu guys. Ndaisa link kuna vada kupinda vachitaura. Hamuna kunzwa. Inini pane zvandabata pekutanga uyu munhu uyu anga achiti relationship number 1 hapana hapo ukama. Wanzvasi kunzwika waraitika. Nditangidze kutaura zvandabata. Munhu uyu akakumbirwa rubatsiro nevana ava vanhu vamai ava. Saka regai nditi kuna mai handiti nemurume wavo, asi murume uyu wamai ava akashayika. But before ashayika, vanhu ava vaviri ava vanga vane vana 3. Vanga vane vanhu ndoenda kudzokorodza. Saka murume nemukadzi uyu handitika vanga vane vana 3, asi murume ndokushayika, ndokusara mai chete. Mwana wekutanga anzi mukomana muhombe, mwana wepiri ndofunga musikana, asi musikana akatoroorwa. Wechi3 ndo mugrade 5, ndofunga ndiye ari kunzi aroshiyana room namai here. Asi uyu wekutanga mukomana uyu handizozvi kuti pose pekutanga ndafunga kuti akaona chinhu, ndofunga maboyfriends here amai achiuya pamba, but vanditi no, asi izvo zvakaitika ndezvekuti mukomana muhombe akaona mameseji mufoni mamai, ndopaakaona kuti mai vari kuita sei, ndofunga vari kuita izvozvi zvemaboyfriends. Asi mai ava havasina murume wakashayika, kureva kuti vashirikadzi. Then mwana uyu ndokuchibva aenda kunobvunza ava mai ava vari kufona ava vari pafoni kuti ndaindokumbirawo mundibvunzire mai vangu kuti vari kuda zvekuroorwa here, kana vachida then toziva kuti vari kuda zvekuroorwa, because iye anga ari kutadza kukonfranda mai vake kuti azive kuti vada zvekuwanikwa here kwati kwete. Then manje uyu mugrade 5 uyu akazonyora tsamba ndobva pabrother ihombe, ndo yaakanyora kuti kosei mai vakumuita kunge mwana muhombe, vanotora mapictures vasina kusimira. Ndofunga izvozvo ndozvimwe zvinhu zviri kumubata mwana mudiki uya. Ndofunga kuti mai vari kutora mapictures vasina kusimira, kuda unenge ari musame room usiku uya, hope dzinenge dzati dzapera. Saka mugrade 5 yakuda akubatwa zvisiri namai vake nekuda kwokuti ari kuona zvinhu izvi here, kana kuti handizozvi kuti ndakanga manje kuti akakonfranda yakati chii chakaitika, but hanzi akanyora tsamba akanyorera bhudhi vacho. Saka bhudhi andofunga ndo vazoenda kuna mai ava vakuti tibatsire toita sei nenhau iyi. Tamba wafunga kuvakonfranda kuti ndofunga kosei mukutora manotsu here pamberi pemwana.
mwana manje kuda vachitumira vanhu vavo funga ndokuda ndokwakareka nyaya yacho ni asi mai ava havana kukama nevanhu ava vanzi tinowirirana zisingamboiti zvokutoti even pakaroorwa mwana wamai ava ava vashirikadzi ava ndo vakatoinda kundoita sei kundoperekedza zvese vanowirirana zvisingamboiti paushamwari hwavo pausahwira apa sauda kuziva kuti voita sei nhau iyi yonzwii vamwe vamboti hapana ukama here vabatsire chihelele zviri sei zviri sei sei chero ndiri kukunzwa uine maearpods mina ndinenge ndaisa maearphones allright hello ndikunzwa hello it's still going back hi it's still going sort of like back yeah zvaright right panyaya yamukoma ava ka chinonetsa one chinhu chinonzi amai chine ngozi amai vane ngozi ende vana kuti vakonfrante amai yeah saka kuti vakonfrante mai let me just remove my earphones and put them back handizoti iri kuita sei amai vane ngozi ende can you hear me vana kuti vakonfrante amai freezer let me put them back hi hello yes now I can hear you loud and clear can you hear me vana kuti vaconfrante amai that's an impossibility on its own they can't do that because mai vanogona kukupindutsirai nyaya vagokuti makandipuma or whatever handiti saka it's a very tricky situation for children chavanogona kuita vana ava kuenda kumadzisekuru uchida kuti uyu anditextire futi nyaya iyi hanzi kuti chiro nditextirei again nyaya iyi muchindiita zvokunditextira then ndoita zvekuverenga so that handitaure zvinhu zvisiri izvo vamwe wada kunzwisa ita zvekutexta futi ndoita zvekuverenga patext panapa pakuwhatsapp ehe taurei hi taurei mukundinzwa here yeah so ndozvana ndichitaura kuti I think the best solution is for them kuti vaconfrante madzisekuru hama dzaamai either madzisekuru kana kuti vana mainini those are the only people that can ndiri kukunzwa shero but let me enter the broadcast studio from another device right
Maturity anditexta kuti ndiite zvekuverenga from here. Alright, hanzi mwana ndiyo tsamba. Mwana tsamba yacho ndaitsva. Hanzi akati why uchindiita kudaro mwana? Ndada kuverenga zita racho. Why uchindiita kudaro mwana wababa vako? Brain dzangu dzakuita kunge dzemunhu muhombe. Mama vakuita zvekundibata rafu, vachiita zvekutora mafoto vasina kupfeka, vachisendera nhingi. Munhu wacho wangatozva munhu wacho murume ari kusenderwa manudhusi. Ehe, zvikanzi ndakambovabvunza vakanditi ndakungwarira zvisiri zvezera rangu. Ini pamwe hope dzinenge dzapera ndakasvinura, wotanga kuda kundirova. Izvi zvinondishungurudza, ndibatsirewo. Ndo tsamba yakanyorwa nemugroup. Saka apa vari kutanzi family ifamily of 4. Baba vakashaya, first born mukomana, then second musikana akaroorwa, kozouya ari grade 5. Dambudziko ndofunga ranyanya kuitika apa nderekuti mai vakubata mwana rafu kubva pavakabvunza zvekutora manudhi vachisendera chimutsi. Ndo pane dambudziko. Mwana ari grade 5 ndonga ndiye akuroorwa, kuda kutoroorwa everyday kuti wakazvitaurirei, wakandibvunzirei izvozvo, unondibvunzirei zvekutora mapikicha iwayo. Ndofunga ndo pane dambudziko. Zviri sei? Ndeipi zviri sei? Yaye zvino ndaakukunzwa manje. Saka hanzi ari kuti tsamba iyi akainyorera brother vake kuti vamubudise abuse yaari kuitwa namai vake. Kwadzwa mwana yautobva mahwani akuroverwa izvozvo zvokuti wakataurirei, wakandibvunzirei. Ndofunga ndopanda ndichitaura shero kuti amai vanonetsa. Dai vanga vari baba bheta. Baba havana ngozi. Baba chero ukavabvunza chero mukakonana chero mukarwa, not kuti I'm advocating for people to fight with their parents, no, but amai according to chivanhu. Ini semwana handigoni kubvunza amai nyaya dzakadaro. Inyaya dzitori complicated, dzitori beyond me, because mai vanogona kuzoenda kuhama dzavo. Musi wainobuda nyaya iyoyo inogona kukupandukira iwewe semwana. Nyaya iyoyo ikatozosara yako. Handiti uri kuona, vanogona kuti ari kutoda kunditonga mumba mangu, inogona kusara yako. Saka I think for me on my side, I think the best solution is vana ava ngavatoaproacha sekuru, hanzvadzi yaamai, or vana mai nini, because mai guru is as good as amai futi, but mai nini vari easier kuaproacha. Ngava approach amai nini kana pasina madzisekuru, then vonotaura nyaya yavo kunana sekuru, hama dzaamai, kuti vedwe ndo tsamba yatakanyora apa patori right because pane written evidence yemwana. Ndo nyaya yatakufeisa iyi, ndo zviri kuitika sekuru, ndo nyaya yatakatarisana nayo, toihandla sei nyaya yakadai so, because amai vane ngozi. Handidi kunyepa. In as much as we are Christians, tinonamata, tinoenda kuchechi and all that, but at the end of the day, amai ndi amai. It doesn't dispute the fact yokuti amai vako ndi amai vako, and you cannot, haugoni kurwa naamai, haugoni kuconfronta amai. Saka ngavatonanga madzisekuru. Indo zvandiri kutoona zvitori nani. That's their only solution. Hanzi pane vati vaudze masisters amai vacho mahwani sezvandambotaura, munhu wacho akaoma. Masisters acho anotouya kwandiri kana pane zvanetsa, vanototya kumunanga direct, havana brother mai vacho. Eish, manje handiri kuona kuti pakadaro paakutonetsa, because nyaya yakadaroka, which means as family there's no way of handling this situation. But paatova nechild abuse yaakutoitika,
because you cannot be exposing mwana ari mugrade ati grade 5 handiti. You cannot be exposing mwana ari mugrade 5 at such a young and tender age. You cannot be exposing mwana kumanude emukadzi mukuru. You cannot be mwana akutorohwa nenyaya yekuti wandibvunzirei. Handiti taakutaura nyaya yechild abuse apa taakuchijambira kumutemo apa tamboedza kuihandla on the side of hama, but kana hama dzaakutovatyawo mai ava, now we have to bring in the law. Either wotoenda kuchild care kuti veduwe inini hanzvadzi yangu this and this and this happened, baba vakashaya, mai vakuita so. Problem yazosumuka ndeiyi, and I have written evidence yetsamba yakanyorwa nemwana. Or wakutoenda kumapurisa. Because now we have to bring in the law. Taakutarisa side remwana. Inini wanda kutotyira mwana uyu mudiki ari pamba naamai ari kurohwa, and chichazoitika manje at the end of the day, the fear that happens the most is amai vachatanga kupinza zvikomba mumba. I'm not saying amai vasaite zvikomba. She has a right to move on with her life, but she has to protect her child in the meantime. Mai vachatanga kupinza zvikomba, and if I'm not mistaken, mwana uyu mwana musikana handiti. Zvikomba zvinogona kuti makonana negirlfriend yake amai vemwana uyu vanogona kunobata mwana uyu. So we have to protect the child no matter what. We have to protect that child. If it means bringing the law into this equation, it's better we bring in mutemo to handle the situation, especially child care, child line, ma projects anenge vanamsasa project, they deal with issues like this. And kana zvazokona, if push comes to shove, taakutoenda kumapurisa kuti vadhile nenyaya iyi, because amai ava zvavakutoita hazvisisina kunaka, and it's putting mwana upenyu hwemwana at risk. We don't want to bring up another child anenge ari subjected to child abuse yekuti rape case and all that. We don't want that child to be a statistic. But I think the only solution now is to bring in the law. Maybe Lily, maybe kwaari kugara hanzvadzi haagoni futi zvekugara nemwana. Maybe hanzvadzi ari kutogara ega, hanzvadzi yedu iyi, maybe ari kugara ega, and hazvizoiti futi kuti agare nemwana musikana uyu vari vega very two, in as much as my brother and sister. But inini I've come across a situation mulocation mandakambogara Shemaka, vana vakasiwa vabereki vakanogara kumusha, hanzvadzi nehanzvadzi paiva nekamwana kamusikana kadiki kaiva kalast born, and I think kanga kari kumagrade 4 grade 5 ikokoko, vana vakomana 4 vaivepo, only to discover later on in life, after maybe 2-3 years, vabereki vachingouya maybe for 1 week kutown vodzokera kumusha, only to discover years later kuti mwana uyu mahanzvadzi dzake dzese dziri 4 dzaimuabuser, sexually abusing their own young sister. I'm not saying hanzvadzi yangu ndo zvaichaita, but it's a very tricky, sensitive situation kuti hanzvadzi nehanzvadzi vagarisane mimba 1, especially when it comes to kamwana kadiki kakadai so. Ende mai ava vanogona kumuprema kanyaya, hanti anenge avatorera mwana wavo, vanogona kumuframe. Mazuva ano anything is possible. She can come up with a story kuti ari kutoabuse hanzvadzi yake just because amutorerei. Saka inini, for me personally, I think the law has to take its course. Childline, SASA project, or whatever other project is there in Zimbabwe for children that are being abused, or children that are living in environments that are not conducive for them, or takutenda kumapurisa. Or if you go kumapurisa kwacho, I'm sure they can give you information yekuti where you can report such issues or where you can deal with such issues. I'm sure they can give you that information. Okay. Of which now I'm not sure kuti vari kuZimbabwe here kana kuti vari in a different country. I don't know. I didn't ask them. And those what one out to tell really not quit.
But I think what it's good kuti vataure, in as much as we are not going to say vari mubulawayo muZimbabwe, you know, or vari muHarare muZimbabwe, or vari muJohannesburg in South Africa, or wherever, but just say the country in general where they are, so that people know what steps to take. Kuti kana if you are in Joburg, kana if you are in South Africa, pane ma-social workers, togona kukurayira kuti chienda kuma-social workers akadai so. If you are in hanzi vanogara vese, mukomana anorara mukicheni, mai nemwana mubedroom. Mai depression havana havo. I don't know kuti how do you know kuti havana depression? Ipapapo we cannot determine kuti mai havana depression as long as it's not proven by a medical practitioner kuti mai havana depression. It's not yet medically proven kuti she doesn't have depression. Even if she doesn't have depression. Last year, last year. Pekuti akashaika rini handina kuzonzwa zvangu. Ari kutaipa. Yeah, pakaipa. Kana mwana achitorara mubedroom naamai and she's seeing all this, what are we subjecting this child to? Mozoti zvimwe zvinhu. Hanzi, tonamata tese vanotoenda kuchechi zviri serious. She is one of my members anoverengwa pasangano. But kuenda kuchechi doesn't mean let me say this, handi vose vanoti mwari mwari vachapinda umambo hwekudenga. Kuenda kuchechi is not a guarantee of holiness. It doesn't guarantee kuti munhu uyu mutsvene. Saka going to church, okay, fine. Let's take the direction of church. Can we not involve vakuru vekuchechi? Since muchipinda mese church, tsamba yochienda. Depression inoita kuti munhu aite se atore mapicture asina kupfeka. Ndosaka indaramba nyaya yedepression. Ndosaka ndati nini, as long as it's not medically proven to me that she's depressed, I'm not going to take the depression side of the story, because the depression haingambonditi kuti nditore noodles. Yeah, right. Yeah. Vari kutoita zvinhu zvavo depression haisi yekuti paunenge like I don't know pamwe mafungira ndiri kutoita kuti ndichibatadza nenyaya iyi haisi yekuti nese pamwe panguva iyoyo havachata take care of vana, pamwe vari kungogara vachema kana kuti vachitambudzika nezvakawanda. Yavakuita iyi haisi yekutoti munhu atoziva zvaari kuitoita achitobvisa hembe achitotora manoodles here. Ichiri depression. Iyi vari kunyatsoziva zvavari kuita moms avo. Vari kunyatsoziva zvavari kuita. I don't know, but I don't know. For me, depression. Yeah. Depression yekuti ndashayikirwa nemurume shero. I don't think kuti ingandita nditi saka manoodles awa ndiri kuatora ndichiwapa ani. Asi depression asi munema kuti depression yavo iri pakuti waonerei mapicture ndo depression yavanayozve. Ndoyatingatodifira tichilinga kuti waonerei mapicture saka vane depression yekuti waona mapicture angu nemunhu wangu uyu wandodana nayo. Unless futi watoti mwana ndiye ane depression because ndiye ari kunetsekana nesituation iri kuitika. Mai tingavaisa mupanda wedepression here? No, mai havamo mumupanda wedepression. Loka ndo zvacho zviya zvandatanga ndataura kuti can we not involve hama dzaamai? But it seems like as if hapatorina munhu anogona kuvahandla on the side of amai, because on the side of amai kuine madzisekuru, hanzi sekuru hapana, hanzvadzi mai ava vana, kuna ana mai nini or mai guru, masisters amai ava, they cannot confront her, they can't confront her. Munhu anonzi Lilini huya mubox umbotitsanangurira your side, because inini what I understand about depression is totally different from yauri kutaura iwewe. I don't know, ndinyatsondibatsira because zvandakadzidza about depression is totally different from zvamuri kutsanangura, because indoziva kuti let's say kana uri musituation yako, let's say ininika ndashayikirwa nemubereki wangu, ndogona kutongoneglecta kuti zvinhu zvese zvaita kana even kubasa kwedu ndotanga kusafunctiona zvine zvakanaka, pamwe ndakutadza ngorovha kubasa kuya, pamwe ndakugara ndingochema everyday, handichakwanisa kuita kana anything.
ndozvandino like normal way yangu yandaifunction inobva yaafectika hapana chada kungoita ndangoti dzodzo ndiripo. But then with this manje lady handizoziva kuti topinda padepression because iye mukadzi uyu ndiye akutopinda mwana mudepression akutosvika pakunyora tsamba hazvisiri zvere. I don't know, maybe chachirungu. Of which, or me, that's a very good question. Yandatombobvunzawo kuti manoodles acho vari kumatora vachimaisepi. But handiti ari kungonzi akabata foni paya. Asi vatotora mwana kutoziva kuti ningi kuda kuti kuda vari kutoita nemunhu wepedu mai ava ndekutoti mwana kutoziva kuti naningi angoda kutoita nemunhu wepedu munaimbotasaikira yake kuti wati chii munhu kwanzi mwana wacho as much as ari kuda kubatsirwa haasi kuda futi kuti nyaya iyi ibude oro kuzivikanwa nevanhu vakawanda ndosaka asina kuenda kwamufundisi nekuti ndakambomupawo pfungwa idzo dzokuti akati zvinozozara muvanhu mai vake manje nyaya yake inonetsa kusolva because kana musiri kuda kuti izivikanwe nevanhu hama hapana dzinogona kuconfronta mai ava tatoburitsa nyaya yehama taburitsa nyaya yevanhu vekuchechi which leaves us with one option out. Hama out. Which leaves us with one option chero because isusu hatichatarisi zvekuti mai ava inini personally handichatombotarisi kuti mai ava how is it going to affect her. I'm now more concerned about this child. Mwana uyu ndiye ari padambudziko risingatomboiti and it's going to affect that child for the rest of her life. Yes, Lily how is it affecting? How is it affecting mwana uyu? Because already mwana akutopinda mudepression. Mwana akutopinda mudepression uyu. At the age 5, grade 5, it's what, 10 years, 11 years ipapa. Mwana akutopinda mudepression achionesewa chisionekwe. Ini ndiri kudefine mwana uyu ndikuti ndiye atoo mudepression uyu mwana uyu. Iyi ndo yatoti depression. Kuti kuti mai ava varikutoacta pawiwi chaiyo varikutorwadziwa kuti vatoone heartbreak yekutoti why wakaona manoodles angu ende ndofunga chikutovabhona chekuti why mwana akutoziva kuti vakufambidzana nanhingi yet at the end of the day mai ava vane chinzvimbo ukurei. Saka mwana ndiye ari kutoda rubatsiro mai ava as much mai ava vari kutoda love yavo kuti irambe ichienderera mberi. Love haina kushata. Love is good. Love is beautiful. Isati kuvarambidza kuti vaite zvelavhu dzavo. But you have to be very careful when it comes to vana. You have to protect your children. No matter what the cost is, you have to protect vana vako. Mwana ndiwo wati kutofanira kutenge tichonzwira tsitsi panapa kutoti mwana is now mentally disturbed because achiona mai vake vachiita muhlambulula obva vapedza kuita muhlambulula votanga kutora mapictures vakaita muhlambulula votumira munhu wachoni waari kutoziva futi mwana uyu ona manje. Saka papapo mwana ndira kutambudzwa mwana ndiwo watokufanira kutoita concerned naye ndoshuwa mwana ndiwo watotofanira kutoita concerned naye kuti zvodii mai ava kuti ashuwa pamberi pamwari mai ava vakatomuvha on life because kana vakutokwanisa kudzikurura dzose vapedza kudzikurura votora mapicture mwana akavata wovunza kuti mai munoitire zvamukuita zvemutumira nhingi nanhingi kana kuti ndikini chimutu wai mukuita izvi mwana urogwa utoroverwa kunzi wabata kuti ndatorerei wandibvunzirei. Mwana ndiye unoda help but asada kurevera nhema mwana ndiye unotoda help apa. Unoona kuti mwana uyu akutodhamejeka 2 ways, physically and mentally. Mentally ari kuona mai vake vachitora manoodles. Physically mai vomurovera izvozvo kuti wandionerei dayamana ngatitarisei mwana vedu weka. Inini I care too much about ari kutoziva munhu ari kudana namai vake. Ari kutoziva pamwe murume wemunhu wekuchechi kana kuti murume wemunhu wemuraini kana kuti whatever zviri kunzi mai ava vasi kuda kuti nyaya iyoyo ibude. Saka guys, let's look at this child. Mwana uyu zviri sei omijamba Yesero, zviri sei yese motokari. zviri sei dia? Zviripo. Kuno kuri right. Nyaya iyi kai ine masides 2.
mai ava vanotodawo counseling I think pachavo. Ende mwana uyu ari kutodawo futi counseling pachake nekuti mwana uyu kauyu ada munhu anonyatsomuonesa, of course mwana mudiki I think, kuti afanhe kuprotecta mai vake because ndiye ada kubatsirwa, because akaramba achiviga mai ndo problem yake yaainayo. Saka iye kana achiti haadi kuti vanhu vekuchechi vazive, which means haadi futi kuti hama dzamai vachona dzizive, hapana munhu aada kuti azive, saka anobatsirwa sei? Pamwe mai ava munhu wavari kutumira mapicture achona, pamwe ndiwo mufundisi vachona vekuchechi ivava, pamwe ndielda vekuchechi, pamwe ndiani wekuchechi, saka pamwe munhu mukuru pamwe ndo vakuru vesangano. Saka iye mwana uyu kauyu apa hafanhe kutombowana waachada kuprotecta kuti abatsirwe, nekuti kana akati haadi kuti mai vake zvizivikanwe, saka isusu tinozomubatsirawo sei? Hapana mubatsikiro aanenge achizoitwa apa. Ivo amai avawo ava ka vanofanira kuitawo semunhu mukuru futi. Ngapaonekwe tete vamai ava kana varipo, kana mbuya ndemunhu akareruka, muzukuru oenda unoudza mbuya, kana kuti mbuya ndo nyaya iripo, kana varipo mbuya votaura, asi kana zvaramba zvezvakuda zvambotaurwa nani, kuti ngavachienda vanoona vanhu vemutemo, nekuti kana yamboti ngaichizobva pafamily affair apa ichienda kumberi, nekuti mwana uyu kauyu ari kutorwadziwa nekuti kuzoona azobuda anoudza munhu waatrasta kuti abatsirike. Nyaya yachona iyi kai haisi nyore, haisi nyore. Shares. Masera sei madzimai. Yes, chero. Hello, muri right here. Ndangoyo. Hello, zviri sei chera. Ndiripo, kuri sei? Yeah. Chando chete, but Happy New Year. Happy New Year to all of you ladies. And nemachemaries ese. Nangoyozosiyawo 2 cents down. Ndangotaura experience yangu in life when my dad passed on. Okay. I was very protective of my mother. I didn't want to see any man talking to my mom. Nanga ndisingatombode nebrother yangu taitoronga savage kuti achingouya pano murume yeyuyu ndainzwa ruvengo. You understand me? I didn't want to see my mom with another man. Chero munhu atori innocent chaiwo kuti vamwe vanenge vari vamwe vanhu vatinotoziva but tete kunonga kudaita mainterest namama. Guys, in comment section, everyone, don't take me wrong, and this kuti mwana ari kunyepa, but ngatipangwarirei futi mwana. I think vanava andisina kunyatsonzwisa chero pekutanga vana vakambona mamessage mufoni yamama ndizvo. Ngaitawo chinditextira ndo zvandabata ine hanzi mukomana akambona matext mufoni. Inini I think vana vari kuva, handisi kuti vana vari wrong kana mama vachizotora manudzi, but there is 2 sides to every story. Maybe mwana uyu handisi kuti ari kunyepa. Guys, I can see kuti everyone is on the side of the kid handiti, but ngatingwarirei. Vana can be very manipulative vachida kuwina nekuprotecta mai vavo. Maybe they don't like the guy who is dating their mom and they are fighting kuti totospedza chete manje tichatodza bhudhi kuti bhudhi vatotaura navo. Maybe vakaonawo something mufoni, but ndisingazozive kuti mai ava vanoitawo zvakaita sei. Pakuzoti mama vanotora kuti mama vanotora manudzi. Lili wadi kupinda mubox umu. Lili uya mubox uzvimirire. Hanzi naye someone is taking advantage of the state of the mind ina mai ava achiti nditumire manoodles. Ina hangu ndangoiona imwe angle kuti guys look at this angle, because I remember with my brother tichitora diki nokuti dede wangu akashaya ndine 9 years. Ndanga ndisingadi nebrother nditaitoronga kuti saka baba vai vakadzoka toda kuvaita sei. Kwakusina mafoni, kwakusina chii, but tatisingatongode taingofila kuti mama vedu vari kubhitira dede vedu chero vakafa. You understand me? I think vana vanofanirwa kueducatwa kuti vazive kuti mom is allowed to move on when something like this happens, but handisi kuzoziva how true it is kuti mama vari kuita manudes pamberi pevana.
that I'm not very andizive hangu nekuti vana vemazuva ano futi ngativangwarirei vakangwarisa. But don't get me wrong, guys, I'm not saying the kid is lying. Musandi attackeo, please. But ndongoti nyaya iyi iri very complicated and very sensitive. Saka ngatipafunge futi kuti vana tinogona protecta kunzwira shanje mai vedu. It can happen. I've been there. So ndo 2 cents dzacho hadzana nchida kungoti vanhu ngatitarisei both sides. Hanzi neuyu mwana akanyanya nezera rake shuwa akutovharidzira amai vake zvakadaro here. But uyu ambotanzi mukomana muhombe akamboona kuti mameseji mufoni wana. Asi ndinyorerei meseji ndinzwe mukomana muhombe chaiye firstborn akamboona mameseji mufoni. Ndapanzwawo ipapapo. I heard something like that. Kuti pane pakamboonekwa mameseji vakati mai vakuda kuroorwa here. Sharon, inini, what you are saying, point yako Sharon yauri kutaura, ndiri kuinzwisisa. That's why inini I wanted, when I first came on the live, I said, nyaya ngaiende kuhama dzaamai, so that it's dealt with first of all within the family. Tomboona kuti vana ndo vari wrong here, as you are saying, or amai ndo vari wrong. Of which, fine, kana kuri kuti vana ndo vari wrong, I don't dispute, it is well. But at the same token, why is this woman, a grown-up woman, taking nude pictures mumba mune mwana mudiki? Yeah. How does that affect mwana? Dai kwa kuri kunzi vana vari kugara mune mamwe mabedroom, vari kurara mune mamwe mabedroom, mama vari vega vangozobatawo mameseji, anditi kuti mama vari kudanana nababa nhingi, anditi it was fine. We would say kuti yes, at that angle we would come and say maybe vana vane shanje dzekuti amai vedu varoorwe nemumwe munhu, fine. But now my issue is you are psychologically damaging this child. Achiona chinanzi chisionekwe umhandara hwaamai hwaakuona mwana uyu. Zvokwazvo pakeji dzemukadzi meseji. Hanzi mukomana mukuru paakaona mameseji ndipo paakati ndivabvunze kana vachida kuroorwa vakaramba mai vacho vakati handichada. Makwestion ndeyekuti vana havaizoitei mufoni mamai. Exactly, Cheryl. That's my point. These kids vari ku-overprotecta mama. But handisi kuti mama vari right nekuti handisati ndagara pasi namama nevana ndichinzwa story yavo. But vana vanozviita apa ndashare experience yangu inini kuti ndandisingade kuona chinhu chinonzi munhurume padhuze namai vangu. That is the truth. I was 9 ndandiri same age with the little girl ari kutaurwa uyu kuma grade 5 ikokoko. That is the same age. I was very, very protective of my mom. Saka handisingazozive nyaya yacho iri kutinetsei manje. I don't know. Indombosiro vanhu vakuru vakaita sana gogo vana Charity Magorimbo pamwe dai vambopinda vambotudzwo kuti zvinofamba sei. Tavasuwa apa pascreen apa. Ini chinhu chemunhu chiri kundipedzera data. Chinhu ikona Ishero. Auto download guys. You have to go to your settings. Kuma settings kana iri WhatsApp. Hanzi then akati nyaya isazare haasi uyu akanyora tsamba asi mukuru akanyorerwa ndiye ari kutya kuzonyarawo kana zvazara. Mwana muhombe kwete mudiki kwete wokuona aiwa mukuru mukomana. Ina handiziva kuti mukomana anoshanda kambani handichatauri ane 25 years asi anoshanda big company mukomana uyu. Shero tokumbirawo vabvunzewo kuti mai ava vane hama here? Munhu avanorespektawo warikutoona live munhu wacho ngavatiudze kuti mai ava vane hama here dzavanorespekta, madzisekuru, vana mai nini, vana mai guru. Okay fine, taakutongoenda kunana mai guru, madzimbuya, ameno vanhu veukama vemudhuze that who can approach this lady. Nekuti I believe ndoita sei kuti ndimise zvinhu zviri kuda auto download data rangu raenda nechifoni chemunhu. WhatsApp here, is it WhatsApp? Zvingopinda mufoni. But pane kana iri WhatsApp unoenda ku WhatsApp kwacho woenda kuma settings.
ema-auto download kuma-settings epawhatsapp. Alright, izvo zviri kutodownloada zvimwe zviri kungouya izvo. Zviite sei nejehovha. Alright, saka mawanda ndikandibve pauyu pachooneka zvakadero ndopota ndichidzokera. ndezvo zvida kuitwa disabled kuwhatsapp kuma-settings ewhatsapp kuti ute no auto download. Alright, inini regai ndene ndobika guys, handisati ndabika, vanhu vari kundishedza ukitchen, saka ndechingofollowa. Both sides, it's okay. Ndechingofollowa hangu ndiri mucomment umu. And manje ndenda kutopedza bo nhasi ndagarisa saka manje ndenda kupedza. Yeah. Okay. Iri bo ladies. Alright, Sister. Reka ndibatidze ndinzwe kuti uyu munhu wacho azochi because nyaya yacho yese ka iri kungovharirwa saka solution yekupedzisira mwana kana amukunyikidzwa machipolisa kuti hama only 2 sisters kuside kwavo and a few relatives from extended families. Kwemurume variko but havawirirani. Kwemurume hazvitoiti, nyaya yakadaro haitoiti because munenge makutonyatsamanyaya nyaya yekuti vari kufungwa kuti first born yangu ine 25 years, why would I get married? Yeah. I think kutongo approacha masisters amai vacho iwawa. But you find kuti there are some mothers out there who are impossible even to their own sisters. Saka nyaya yavo it's a bit complicated. Dai papa ine madzitete amai kana kuti vanasekuru vaamai kana kuti hanzvadzi dzaamai or whatever, whoever else, munhu mukuru in the family, but not wekusaidhira baba vavo, because once you involve vanhu vekusaidhira baba vamai ava yatosvika pane imwe level that they will never be able to handle. Very true. Ngatione tichiita tichipedzesa manje nyaya yacho tinzwe kuti zvavazvinzwa zvataurwa nevanhu. I think that's pretty much it guys. Nyaya yacho nita vanhu vadi hanzi now Bedu Benson at 25 years mwanakomana is very wrong kutsvaga kuti mai vari kuitei either new relationship yavo on phone mavo. Why uchibata phone yamai? Very true. Ini yangu yamai vangu handibatikeni, handitozivi kuti makaita sei. Baba vangu asije bangu vari handitobati phone yavo. Zvokwadi handikura nhema, ndosaka ndatovhunza kuti vanobatirana mafoni. I actually didn't know vanobatirana mafoni. Alright, kwatikamboisa pasaidhi nyaya yefoni tombodhila neyemanudhu ari kutorwa mumba mune mwana uyu. Mire timbonzwa Su zviri sei? Esi Shero, hello Mashemarians. Kuri sei? Ndiri kunzika? Yes. Okay, ndaida kutaura nyaya, pane nyaya yapedza kutorwa naShero nematenga nditi. Zvinhu zvinoitika, especially mukafirwa muri vana vadiki. I remember kuti this thing yakatomboitika mukati muupenyu hwangu. Inini baba wangu akafa ndiri grade 4. So I remember inini nebrother yangu zvataiita. Mama wakanonoka kuuya, taitofurana kuti ngativavharire panze. Hazvina basa nekuti vaenda kupi kana kuti chii chiri kuitika. But taingova protective chaizvo kuti hatisuda kuti amai vedu vave nomumwe murume kana kuti zviita sei. Ndakambosvika pastage yekuti mwe musi ndakauya kumba ndichinyepa, ndakatosvika ndichinyepa zvandotoziva kuti ndakanyepera mai vangu. Tabva kuchechi, ndobva vatsauka vachienda kumba kwemukoma wavo, ndobva ndasvika ndobva ndanyepa kuna bamunini vangu ndikati vasara vaine varume kumashure kwandavasiya uko. Mama wangu akatosvika pakunetswa vachinzi vari kuita chihure, asi kuti vasvike mukufa chamandambofera ndakaona vachifamba nemurume kana kuita sei. But izvo zvataingotyira kuti vakazodai zvinozodai, vakazodai zvinozodai. Tasvika pakuvhara gedhi chairo kutadza kuvavhurira kuti mukangosvika dzakadai musina kuvhara. But I was 10 years by that time. Saka ava amai ava tinyatsoziva hedu kuti vanhu vari kutaura chokwadi here. Nyaya yandangosvora zvangu inyaya yemanudhu handiti. Kana kuri kuti amai vava vane mwana ane 25 years, which means vachitoriwo mudiki mai vavo, vanofanirwa kuva murelationship. Havarambidzwi kuva murelationship. Asi nyaya yemanudhu ndoisiri right chete pamwana. Kozi chanonyatsoziva ndechekuti zvinoitika, pane vamwe vanhu vanonyatsoziva. Shero nari kunyatsotaura chokwadi, inini chaizvo ndakazviita kusvika amai vangu vatogariwa dare pasi chaipo chaipo. Vari kudai, asi hazvisiri ndisina chandatombovaona. Ndangorwadziwa chete kuti vasara vachitei kumashure ikoko.
ko kana vakazosara vakasangana nevarume handiti kusviba chaiko chaikuinza mama vasvibirwa nezuva vasiri panze vaiwana takavakira gedhi kusvika vanoripota kana kwaba munini kuti ndozviripo vana vadai asi tichivavharira panze asi handina kana nezuva 1 randakamboona vachifamba nemunhurume asi handizivi kuti chii chinenge chichiitika zvacho saka hatinyatsozive hedu pamwe mwana uyu ane zvavaonawo kana zviripo vakanganisa amai ava pamanudhi ndipo ari kukanganisa hanzi nalilinia ndo hangu zvandoda kutaura pamwe tsamba yakabatsirwa kunyorwa netimu inogara namai netimu iri kugara namai like maroja here kana kuti chii handisi kuzonzwise manje ndarasika pa matimbona kuti vapindura something here mai hakusina su hello shero hello maininava vachandipindure vangauya nenyaya yacho hasi kuona any messages now pandiwo mubvunzo uyu handisi zvona how true is manoduza pamwe pane akabatsira kunyora tsamba anogona zvandiri kutaura inini kuti mwana pamwe pacho zvona ndichaura kuti mwana anogona kunge ari kutaura chokwadi anogona kunge ari kutaura nyema ini takaenda ndikakutaura kumba kuti mama ndavasiya nevarume uri kunzwa vakatosvika pakugariswa dare vachinzi amai vangu kudai vari kudai zvandinotorigreta ndega kuti kuwaindaita zvinhu zvakadai so kuna amai vangu but zvisiri izvo zvavanga vaitawo futi saka ma1 vaita henyu sister Sue again ndichienda live yangu now ndagarisa nhasi almost 2 hours alright shero but thanks a lot right guys vana vakagara namai vakabatsirana kunyora hanzi vana vakagara namai vakabatsirana kunyora tsamba iyo what do you mean with mai vapi vachoni mai vapi so what is the way forward to this story are we saying zvangonyararwa because vanhu vari kutya kunyararwa yeah I actually don't know now kuti zvichafamba sei andiva at least vanzwa kuti chii hanzi nyaya yechokwadi boyfriend wavo vanotombomisa pawhatsapp status maybe ndosaka mwana wacho akanotora nigirikini mwana ndosaka mwana wacho akazombobata foni yamai kuti hausoti ko why kuda akaona whatsapp status ari kubasa akati mai sei vari kuisa status yemurume uyu kuda mwana wacho unotoziva murume uyu kuda munhu wepedo aona manje saka hei pakaipa zvisingatomboitiki zvonzwii manje hanzi anoisa munhu pastatus hai apa I think status ndo imwe yazokukanganisa futi kuti wai vachitsveta vanhu pamastatus aona manje nditozivi kuti what's the way forward guys kuchechi havadi kuindako kuhama hakuindiki kwavo kwana mai uko kuhama dzekumurume hakuindiki kupolisi kunoindika panenge pasina evidence kapamwana evidence yacho idipi yekuti wakarogwara zvacho kuchild line vanosvika vachiti kudii ndivangwa kuti hanzi kumutemo saka ndo zvataurwa nevanhu that's why I can say but hanzi ndofunga munhu akabata nokuda kuyekera WhatsApp status ndo yakamubhadha ndofunga kuti kumai vanogoisa munhu WhatsApp status nokuda ndizvo umwe ndo zvakapusha vakaipa guys mai ngavapinde havo murelationship asi ngavapewo vana vavo respect pamwe mai vari kusvoda ndingazonzi ndikuda nemunhu here zvinozoita here kuda vari kusvoda asi at the end of the day vachisa munhu wacho pastatus zvofamba sei well guys I think that was pretty much it for today I hope munhu abatsirikana vanhu vaita maviewers avo akasiyana vamwe vakati depression vamwe vakati tombotiwo magame kuti tiri very protective vamwe vakati how do you know vamwe vakati
mapurisa maokera vamwe vakati child line saka mozongopika kuti ndezvipi maybe zvamunokwanisa kuita sei kutora zvekubatsirei imini. At the end of the day it's your decision. Maybe munogona kutaura nemunhu wachoni monzwisana kuti moita zvipi zvachoni sezvo zvese muri kuprotecta munogona zvemutema. Vanzi havasi kusvoda because vaitoisa munhu pastatus togoti kudii saka toti kudii nai Jehovha musikodenga. Anyway, yeah, that's pretty much the thing. So let me just say kuti zvoni all right, thank you my sister. I hope mawanawo zvakubatsiraiwo muzuva ranhasi. I think zvanyu zvinenge zvanga zvaita todzidzawo something else panapo but chandoziva ndechekuti foni yamai amene pamwe vanhu vanosiyana but foni dzamai kana even dzehazvanzi hatibati foni dzehazvanzi guys ndohla kudzibata because ukadzibata ka haizozivi manje kuti uyu mwana uyu kudai wakabata foni achisinicha foni yamai ndokubva asikura kuda ndokuona vachitumirana manotice. How do you know? Kuda ndozvakaitika nekuti ukazvitsvaka unozviwana kuda ndozvakaitika. I always tell my brothers kuti handibati mafoni ivo vakatotaura mumwe musi pane munhu akambotifonera vakadanzira vakati hatibati mafoni yangu zvaita sei hatibati foni yemunhu zvaitokata ichiringa maona manje havadi kubata mafoni emunhu. That much I know. Cheers, I am. How are you? Long time. Saka pane nyaya ava, but that's what I can say, and I wish them all the best. Then pane dzangu guys, kune avo pamwe anenge vasingambonyatsokundiziva ndichitaura mastories. I just do my story times anenge ari standard kwandiri. Mukanzwa ndichiti vakoma kana kuti Peter, there is no Peter in my life, but there is a person wandinongoti Peter for the sake of my story times. In case vanhu vakazoti iwo waimboti Peter ingoriwo zita randiri ndangoshandisa. Saka that's a disclaimer to all those who have not been following me for a long time when I'm doing my stories. Then the other thing, if I say vatete, it doesn't mean kuti ndikura hanzi yababa wangu kana kuti munhu wepedo neni. And also when I'm doing my stories, I try by all means kuti saita name and shame kuti name zitare munhu kuti nasida kutoda. No, I don't do that. Pandeita ma story times akareba kudai. Mamwe acho ndikazhinji futi musamatore serious. That's the reason why nditoti especially angu ndoichitoseka even ndinotoseka ichiembarrassa ndinotoseka inini when I'm telling those stories maona manje ndoichitoseka because kwandirika ndizvitori siri like serious saka musazvitore too serious kunavo ndazoona mumwe anga kuti why are you saying this panapa. It's just a story time yandeichingotaurawoo but inenge yakaitika kana kuti mulife mangu but ingori a general story time maona manje. Because I know sometimes kuna hangu zvezvichiitika pamwe hangu kwasingozvitaura but in for me hangu ndo zvandakachoose. I choose just to tell my stories. Ndo zvandoda inini hangu personally. Saka kana zvisingakuitirewo sorry henyu but I've been doing this for more than a year now. Ndoita ma story times etu nyange tunyaya tusangana musoro ndinouya ndichituita. That's how I do my live streams. Ngoti ndasitati neuyu zvedu ndazongoita kati yeuyu. Yeah, nankani. So don't get offended, guys. And sometimes kandichitotaura ndotozviwanzirawo saka pamwe anenge asingazviwisisi. Saka musazozvitora too serious kuna avo pamwe vasina kundijaira. So I think that's pretty much it for today. Maona manje. Yep. Yeah, I think ndakuenda ini. Yanzi yes, Lokaji. Oh, sister Lokaji, how are you? Swear ma Richard Makonope, how are you? Cheers and Yagatawa. Ndangumira kuti tours no ndakata live stream yangu. I'll see you tomorrow. Mwana chano tindinita tell story ipi yacho. Then my shongri story times angu ndisha say ndisha yeah, ndakakupromisa ika. I'm still
ndambogara pasi ndotsvaga mapictures andokwanisa kuita show pavidhio yangu. That's what I do. But I don't think that I would do a house tour. I don't think I'll be able to do that. Maybe Jangotazama before and after. That's what I'll probably do. And I also share say how I managed to actually renovate my parents' house. Say and how long it took us to teach stage but for the meantime but I'll actually share with you maybe namba dzangu ndinogara ndichiisa panapa but before ndandina kudaro I always tell people kuti when I give my number out tinoda ngotaura zvebusiness normally not kuti unongotifonera kutanga ngondichisei kana ngoti saka how do I respond to that maona manje 7285 that's my number iyo zikamwana munhu wese. So yeah, that's basically it for today maybe. I'm gonna try. So let me just think about this video. I'm going to put a last video or maybe last Monday. So I'm going to sorry, next time unozuya. Next time tuonana. So yeah, ndikapesa traveling yangu shongri story time yangu. Guys, it's metori ma episodes angu and then chita ma shongri story times wayo. Then ndogara pasi ndo select my pictures my before and after. I think that's the best way I'll be able to share with you a story yangu. Aona manje. Yeah, and I've got another one. It's also we are comparing yes, it's tinoita chiedza tinomaita magames. I've got one person akaita my last sponsor aiti akanditi kana tasvikana tazotanga magames I'll just let you know kuti tatanga magames are willing to sponsor magames actually but maybe I think it's just because pane room yandakatora Auntie, please understand here. Yeah, very true, Cecilia. Please understand here. The story is that to experience, harm in telling this was married to the challenge. Please, Yeah, very true. Thank you. Yeah. Maona manje like iyo iyi yena ichikudzena ichiti vatete handizokwanisa maybe kunyatsa kuzvibudisa mune zvakanaka but there's something that I actually learned pandaka go through experience navatete ava ndakadzidza kuti you have to be patient. You need to be patient munhingirikini handibate munondibata kunhingirikini uyu kunhamba dzangu dzandanyora idzo ndadzinyora pasi then totaura it depends nemi kuti muda kuita sei muda kuzvisponsor sei maona manje normally towanzokuanaunza ndaimboda kuita magames nemabrothers angu saka tichataura navo toati zvoni when are you ready kuti tiite magames and toita EP yachoni tikambomadiscasa magames nemabrothers uyu nanoshi mine ndomudedza noshi 1 second mine ndomudedza 1 second guys mine dedze noshi uya mhanya mira oh no shop I'm to the magames next week
Saka games I think zvichiitika this time tikumboita nemabrothers angu ese vari vangani ati achimanya ndipodibhirisana vanenge vakasponsa kumagames acho awina but iko nezvichati zvoni anenge aruza iko nezvanenge aruza chete zvinonoita challenge kana kutamba muzvo I think anenge aruza guys tuzoita anofanira kuita sei anenge aruza because uda kuona manje challenge manje kacho kuno kuzvitonakisa nogona kunoipa kana chagadzira challenge anenge aruza anofanira kuita sei ufamba musiti aiwa hapana kutaura tisi kutaura katiuta nevanhu taura hako zvinenge zvichinakisa guys comment saka anenge aruza aita sei anzigaikaziwa mushi zikuzoilewo pana jakaipa uyai washaripi abda mutenda mudedza tati anenge aruza anoita sei wachi we akwaiuya zvako zvaita hanzi kunosvika ndiro wanzi wakumwa unosvika ndiro rei iro ndinogwina but no ndandisaunotekesire maearphone dziuchi notigwina uzirwa hanzi pane vanatatanzida kuti toda kuisa magame saka magame hatinge shuka tiita magame but anenge achipledwa anenge awina anowina mari saka kuti toda magame saka totanga rini isusu tese nouyu chero tofanira kutotsvaga isusu tofanira kutoita magame pane imwe yemaapples yekuti munenge kudeusoni kuti inonzi apedza lofu aiwa lofu takaita fifa ndoruza guys apedza lofu asi tutange fifa tutange fifa toita live yefifa mangwana isande katokuri kutanga mangwana but ari kusponsa ndatanga andibata kuseri sanjeiwa ndomari chaita saturday sunday magame isu anamatangure munenengawina toita 2 kana dingiri magames tioni asi zvachitoenda ndapera strong hanzi ruziva iroro guys asi ewa toda challenge inoita kumakisa asi ndandoshanika ruziva anofamba akapfeka sagam street toa video toda toiuploada video yacho bo jaiuya guys uchenjere kugwinwa Diamond yalapo Washington kuna kwagadzira Diamond tendepi zvino tendepi ndingoto ndepi tindozi Diamond ndozi Diamond kunya kuenge chirike mabundles angu inge chingo downloada chizvokeisa guys ndakuenda yakira anzi anenge arusa saka ungabike leo tohwane kurya mbwezvi umisiwe yazi imbomira tohwane kuyekera guys tohwane kuyekera kurusa uyo unobika mbwezvi apana zvanogona kubika unogona kana kubika vejiwe unokona kana kucheka
Oh, uzototsvaka kana. Hansi, please mix English and Kiswahili. Oh, how are you? Guys, I think my other brother is outside. He's actually talking to someone. I don't know who someone is. Guys, bye bye. Good night. Guys, bye bye. Ndakuendeni. Takubade mangwana saka kana mubari kusponsor guys ngatoda zvimagame kusponsor mangwana chaito chimhanye but FIFA ndika guys, I feel gone zvachose guys. Ndofuna kutsvaga 2 yeFIFA nesomething. Inonakidza zvayo FIFA. But FIFA manje vanongogara guys. Chinyatsoronga, chinyatsochironga chemangwana zvinetsi zvitochironga tochimhanya. Mangwana chaiye ndofana kuwina mari mangwana. Muona manje. Sura tatenga huku yekurya pana. Mangwana guys autisa chigame guys. Ndinyore kuti number apa. Ndokuza kunendedzisa papi kwa ndibata ada kusponsor magame edu panapa. Tinotoita magame tochimhanya neboys rangu iri. +2 6 3 7 7 7 8 7 8 7 8 7 8 7 2 2 8 5. Dai uyatione nikini right wasiya ndafunga toenda nayo ndadaona number dzangu. Right, idzi ndo dzinumber dzangu guys. Batei muda kusponsor tichimhanya mangwana toita magames. Anzi magames acho ni tombofunga ema apples but ndisoko ma apples chano mawana yoko tofila zvima lunch box toisa uyu FIFA. I'm still thinking FIFA as well. Andisana yasozwa FIFA but ndimbofunga ema apple takambotoma discuss na uyu ne brother yangu tikatombowirirana ndichamadzokorodza futi mauyu acho but ndibatei kuseri ndozokudza kuti decide api but chandoza kuti tese tiri 5 tinoparticipate tiri muno and arusa akuita punishment this time toda ndokuti zvinakidze arusa anoita punishment and that punishment will be very interesting maona manje. So yeah guys ndokuonai I can't wait. Andiruzi azvigoni otherwise ndikakuvara yeFIFA ndotoziva kuti ndinototanga ndakachekerera kuruza. But guys, see you, bye bye. Ndokuonai mangwana.